misave chidiki kuti president vedu tinomada vacharamba vari president kusvikana rini kwatira vasati vakura kuti president wedu upenyu hwese chatinovadira ndechekuti vane ma youth at heart vanoda vechidiki zvakanyanya vanonzwa zvichemo zvevechidiki comrade president vanokuhwina zvine mutsindo vachahwina zvine mutinimira Shall what's it? I did say, but I'm Gabby. I'm Gabby, the president. We don't open you with.